Muleseni ranhasi tiri kuda kuita mabasa emhuri. Tiri kuda kudzidza pamusoro pemabasa emhuri. Takatarisa mabasa emhuri, tiri kuona mubhuku redu kuti chikamu chekutanga, mazwi matsva atiri kudzidza rekutanga ndichisi, tozoenda pamajana, bundo, kukovhora, pwititi. Ngatite hurukuro iri pano. Tauriranai mabasa amunoita semhuri. Saka mazwi aya anoti chisi, majana, bundo, kukovhora, pwititi tichamadzidza patinenge tichiita hurukuro ino. Takatarisira hurukuro iyo, zvanzi zadzisa nezwi rakakodzera kubva pane ari pazasi pemibvunzo. Tina chikovhoro, pwititi, chisi, usimbe, bundo, kuzvionera pachako, majana, tyava. Namba 1 iri kuti kugarira maoko zvinoreva usimbe. Kana tichiti munhu akagarira maoko, tinoreva kuti munhu ane usimbe kana kuti munhu isimbe. Namba 2, vanhu havaiti mabasa musi wechisi. Chisi izuva rinoyera pachivanhu chedu risingatenderwe kuti vanhu vaite mabasa. Saka sezvamuri kuona tatodzidza kuti chisi chii? Zuva rinoyera muchivanhu chedu risingatenderwe kuti vanhu vaite mabasa naro. Namba 3, izwi rokuti madzoro rinoreva zvakafanana nerokuti chii? Chikovhoro here? Pwititi, chisi, bundo, kuzvionera pachako, majana kana kuti tyava. Izwi rokuti madzoro rinoreva zvakafanana nerokuti majana. Kana tichiti majana kana kuti kana vanhu vachiita majana ekufudza mombe kana madzoro ekufudza mombe, kupana mukana wekufudza mombe. Zviri kurebwa pano ndezvekuti panenge paine mhuri 2 kana 3 kana kudarika dzinoisa mombe pamwe chete, vopana mazuva vakomana vepamisha iyi kuti musi wemuvhuro vakomana vanobva kwaMoyo ndo vanenge vachifudza mombe. Musi wechipiri vanobva kwaMushayavanhu ndo vachange vachifudza mombe. Musi wetatu vanobva kwaChimoyo ndo vanenge vachifudza mombe. Saka misha iri kuisa mombe pamwe chete, vopana mikana yekufudza mombe dzacho, ndiwo anonzi majana kana kuti madzoro. Sekuona kwenyu tadzidza kuti majana chii? Mikana yekufudza mombe kana zvimwe zvipfuwo. Namba 4, huruva yakati dash mudenga. Huruva yakati pwititi mudenga. Tinoziva kuti pwititi kwehuruva kuita sei? Kusimuka kwehuruva ichienda mudenga. Tadzidza zvakare kuti pwititi zvinorevei. Namba 5, tinotyaira mombe netyava. Tyava munoiziva, inogadzirwa neganda remombe, inoshandiswa kurova mombe padzinenge dzichityairwa. Saka tinotyaira mombe netyava. Namba 6, kuzvionera pamhino sefodya zvinoreva. Zvinorevei kuzvionera pamhino sefodya? Zvinoreva kuzvionera pachako. Kana zvichinzi munhu ari kuzvionera pamhino sefodya, zvoreva kuti anenge achizvionera pachake. Zvinowanzoitika kana mukomana kana musikana abva zera, anoregedzwa nevabereki kuti azvionere pachake. Namba 7, mombe dzinofura bundo. Saka bundo mahuswa anodyiwa nemombe. Sekuona kwenyu tatoziva kuti bundo zvinorevei. Saka mombe dzinofura bundo. Tinokovhora mumunda nechii? Saka chisi tanga tatoona kuti chii? Tinokovhora mumunda nechikovhoro.
tinokovhora mumunda nechikovhoro. Saka kukovhora, kushandiswa kwechikovhoro kukovhora mumunda. Tinenge tichiita sei? Tinenge tichiita setiri kudhiga kuitira kuti kana mvura yanaya ikwanise kuenda pasi isangova pamusoro nekuti ivhu rinenge rakaoma. Ikoko ndiko kudi kukovhora. Asi pakukovhora tinoshandisa chikovhoro. Izvi zvinenge zvichiitwa mumunda. Taita hurukuro yedu, tataurirana mabasa anoitwa semhuri, tazadzisa nezwi rakakodzera kubva pane ari pazasi pemibvunzo.